Nazvakadhakwa abvira tangu gara pasana plan zvino zvakutobohwa zvakaneta wena unosira varara padheni wezvizva zvakudzimba patoita se ayo uzondoga kuti chii kuda maita ngevana vadiki vefila kudzoka paudiki wedu iyo toita se kana kodobo angatambi kodo angatsvage zvivara patobheja mari manje tobeja mari ningiriye mari asi fresh handi angatibai ngatambe kodo yani totangira panapa ipapapo tozozviita zvebhora tevere gumira kuya moto iya panapa tanga saka titanga kurotanga ema asitindiri padhuze dzopota tamba wina mpe mari yake mari yangu mari yake efambe cha mira inini ndispine isimajabi togona vai mira uone ndapota aione ndoda kufa iwe ndakufa apa tabirira apa chabirira uya ndiyawine ndiyero kurotamba asanga ngatamba ridzoke ribheki ndarwa jambu sha mbomira zvebhora mani kutamba golanda baba golanda ini apa tatopera man aiyo zoda mari guys apa rakupota ujiwe dzotopota ipo papa nyamwari aiyo mira apa ndomurova ndafa wina mari yako cha indorema kana bhora mukunongoya futi bhora bo handi uya futi awa atore bhora panapa zvakuchengeta kumanaka autanga njani manje ndotanga ndiwouridzi game chi game 50 50 aya game 15 fasta fasta chimani wakumira pa 14 start akuma kanda kana okuma shamwari nokanda bhora mirantangeni ndowina wani munhu handi satoita seya handinoita haijamba anti bhora rakwe onaita ajamba handi zvimajambu zvakadhakwa atemasama tange atemasama tange tanga indirikingi ndopezira makundonimire saka dzadzakwe upedza nguva ita zvemasama tikatipinde chikingi stuki hata semunhu pomwe munafa akunyepa atofa akunyemuke
Yeah. Rod B. Shit.